gate. Ai, ngatadza vhunduka munhu achiuya chimbanya nototi varume. Wachitemteleti momo. Iwe ausizvoita kutoileti. Senzeni kausaita zvokupfenga. Teleti. Unogwara iwe kwatera munhu kutoileti. Zvebasa. Iwe. Makapoenda kwakashumba neni. Ndakaenda. Makaona imba iriko? Yakanakisa. Kuya kuromba chete kuya. Kuromba chete chaiko. Watanga. Vakaenda kun'anga kujongwera vori kanunga vashanga 5 dzemabagu. Shanga 1 kwaigore 1 yekurarama. Senzeni. Senzeni. Watanga senzeni. Zvaitogwa mumushandira henyu. Iwe, siyana nemashoko emushandira. Utaure zvinhu zvaunoziva. Unotanga toisa nemapurisa panapa. Utaura zvekunyepa izvi. Wakazviona ku? Mba yakanaka kudero. Inangapaki mba yakanaka kudero mumaruzeva. Iwe uivake kana kuti hauna mari. Ndiro iwe zvangu. Vashumba zvavakaita. Vakadhizainigwa neve architects. Imba iyai. Vakavakirwa nemwana wavo ari kuNigeria. Kana ndaziva madoresha kwaiW ndakaiwa. Mapedza zvakumeka sense. Inoti vakaromba ini. Hanzi veW architects. Ndo vakavadhizainira imba iyaiya. Vakavakirwa nemwana wavo uya kuNigeria uya. Mapedza anoti kana kaanoti kulukulu. Unofamba nezimota. Mapedza ndakaiwa ichitaugwa W architects iyoyo. Wakaiwasha namama praise. Vachiri kwai vanhu kwai kune veW architects. Ivo vakatoti kwai vakadhizaina imba yangu, vakadhizaina imba yangu yokumashure. Kwai vanodhizainira vanhu dzimba, kwai chero kuzvikoro kana vachida vanodhizaina, vokupa plani, vokupa chizvo kuti unyatso kuvaka. Ivo unonge waudza kuti ndoda imba yakadai, vokugadzirira design, votokuitira. Chero matiles izvo sevanokuitira. Kwai vanokasika. Kwai vari fast mashoma. Zvonganda ndisingazvizivo ndichepera kuti kwai kune jongwera kanunga shanga 5. Vanhu kwai jongwera kanunga shanga 5 dzemabagu. Kwai shanga 1 gore 1 yokurarama. Ndangazvogwa mushandiri wetu we. Varambuya chidava zvara kumushandira henyu. Iwe siyana W architects ende kwai havaitiri vanhu vemuZimbabwe chete. Kwai chero uri kuCameroon, chero uri kuSouth Africa, chero uri kupi, unongovaudza zvavanhu zvaunoda. Kwose kwauri ungavabata chete. Ende kwai maoffices avo, kwai vane maoffice ari muHarare, vane maoffice ari kuChegutu, amwe ari kuBulawayo, asi main office ravo riri kwaGutu. Riri kuChegutu man. Ndichazivi kuti wakutaura. Chegutu kwete kwaGutu. Ndakageza maoko enyu nedota. Ndiri kuenda kogeza senzeni ndowanditera. Nounda wadi kunditera nemvura. Geza nedota munasimu. Katodero ndogona kutonga kupa chibage sindageza maoko. Inogona. Vanakira kaita dzimba dzavanogadzira ere? Wakaiona kana vashumba yakabuda wera. Munhu ikaenda vanhu vese anongosvika ngoti maselfi wayo achienda paimba yavashumba. Inoroyesa ya. Unofira mahala zvako nevanhu nemba iya. Iwe senge iwe so. Nandidini. Nevanezviko mari. W architects. Vanokasi ende kwai ubhadhari. Kwai unozobhadhara kana wafarira zvinhu zvavo design yavo yanenge wada kuitira. Ungomanyiri kubhadhara zvirungike mari. Wazviona ka? Saka iwe uchiitawo saizvo zvawashumba kwete zvawanga wakuda kuti jokora nejongwe izvo kuti nyepera senzeni kuda kusora tichingotaura kuti senzeni akachiti vashumba vakaromba.